Tinogamuchirai pachirongwa chedu cheLesstop Corrections. Zita ndinonzi Tanya Ncube Tripper Mutare Farm Prison. Ndina sekuru wangu ndakagara nawo panapa. Sekuru makadii? Tiripo makadii. Sekuru mimi zita renyu munonzani? Inini ndinonzi Peter Mpanje. Peter Mpanje. Mpanje. Eho. Mune makore mangani? Inini ndine 60. 60 years. Makapinda mukati muno mune mhosva yechizi? Inini ndakapinda mhosva yekuti inini mhosva yerepi. Zvakaitika musi wa 19 2020 musi wa 19 takuda kutopinda paChristmas December. Mhosva iyi inini ndakati pandanga ndichishanda ndichigara ndine mudzimai wangu nevana vangu pandakasvika ndichiya kuti ndamuya kuti ndione kuti muri sei muri wapenyera. Imi maimbogara kupi? Inini ndanga ndichigara kuChimanimani. Panda ndichigara kuChimanimani ndakati ndoda kuteera mudzimai nevana ndakanga ndagara nguva yakareba. Ndaenda kwandakaenda kuJozi. Saka ndakasvikira kuvabereki vemudzimai wakabva wafonera wachibva wadzoka wauya kuti murume wenyu akuno asi mudzimai wenyu waane mwana asi wakarambana nemurume wacho. Saka takagara zvakanaka ndokuda ndokutorana ipapo takabva taenda kwanga kuchigara mudzimai newana. Tasvika ikoko ndotoona kutoti inguva yenzara uchikudya hapana, ini ndoda kudyawo newana ndakaenda kutoshanda. Chiti ndashanda ipapo ndinongoti tibatsiraniwo sokuti ndakasvikawo wanga wachingotambudzikawo semaenderano. Ndakazotoona kuti wana ndasiyana nawo asi wanga watori munhamo for sure namai. Ndakabva kumba ndine 10,000 yakatorwa pamutare. Ndakazosara ndosvika ndangonyama chiti matsotsi atonditamba wasikati. Maibva kuJozi? Mazotorerwa mari muchienda kumba? Ndichienda kumba kemudzimai kuti ndasvikewo ndizobvisawo mari. Ndakangotsanangurira saizvozvo. Saka mudzimai auya takangotsanangurirana kuti mai otobvunza kuti saka undomufonera wauya ndomutaura kuti inini panapa inini gomba harina mwana, inini ndaingodana nemudzimai wangu kunyange anyari newana tinongogara tese. Makaenda kuJozi uko mudzimai wenyu aine vana vake? Ai wanga asina, anga ane vangu 3. Akadzoka waane 2. Vamwe futi? Vamwe pamusoro pe3 wato 5 together. Okay, ndevani ava? Wana iwawa ndewababa munini Francis. Mirai, ndeva nin'ina wenyu? No, wakasarudzawo umwe nowakawirirana naye. Asi mimi mamushori mukadzi nemurume ipapapo pavakazotsvaga umwe? Tanga tichiwirirana, ndakatoasiya kumba kwangu kuChimanimani. Alright, mukasvika vane umwe? Wakazominerera tsamba kuti wauya wozonditeera kumba kwangu. Ndakazosvika pamba paya pasini wanga wakutogara muSomewhere kwakanga wachitoforera kuti wapiwe mastands ekugara. Saka zvikazofamba sei? Saka zvakazofamba kuti ndakazotoenda koshanda pandakaenda koshanda basi. Saka tichindobatsirana, ndatorawo mari tichingodaro tichigara tisidziwa wachingondisiya wachingoti kwawaenda. Saka takazobvunzana totovhiringana kuti iwewo machi unondibvunza inini ndatojaira. Saka haungandibvunzi zvose siro rawakandiita inini ndangotogweja. Saka haungandibvunzi izvozvo kwandine ndada ndinongoenda. Saka wakabva kwakomba kwawo kwakabva kwaita rufu. Saka kwaita rufu wakati uyai kuno ndobva inini kuti ndiende kumba kwawo. Ndakanga ndichinyara mari yandakanga ndina ndichida kubvisa. Panga pasina mari ndakutonyara ndikati ndozotevera chitorai wana muende nawo. Saka wakazondobvunzwa ikoko ndiwo wakazonditaurira zvaibvunzwa kuti madini kuuya nemurume wenyu. Wakati murume waramba kuuya nokuti ndakaona kuti tikaenda ikoko mari haizobudi plus chokudya panenge pasina. Saka nokudaro wakazouya wachizonditaura kuti saka inini ndaquestionsa maquestions ekuti sei iwo wauya usina murume.
saka wanga wati muya nemurume saka inini ndakuda kuzvirora saka magama iwawo akandibata kwazvo zvikanzi akutondishauda kuti mai waro wakafa saka ini rudo rangu rakabva rapera wondibvunza kuti mai waro wakafa takutotaurirana mashoko akadzama saka inini mwoyo wangu wakabva wasududo rangu rakabva rangopera iwo achitoenda kunogara kusaidi wachienda koshanda kwawashanda saka ndakazoona kuti ndotorongazana kuti inini ngatitochinja pafamu pandanga ndichishanda iri famu iyoyo ndoenda kutoshandire kure wana waiuya wachindiona handidi kuashora waiuya wachindiona yoti saka munoita sei baba mai waramba ndaona kuti mai haachadi kugara neni saka imi mamungagare musina mudzimai baba munofanira kuti muite sei mukotsvaka mai wangu kuti muone kuchengetana nawo kuti zviite zvakanaka saka nokudaro pakasvika vamwe mai ndakabva ndangosataurana nawo kuti mai inini ndinomuda saka vakati inini ndine pandinogara paigara murungu inini ndanga ndiri mujibha saka ndakangozopiwawo nokuti ndigare ndikati zvinoita here zvikanzi zvinoita saka ndakabva ndangotaurira mukuru ataigara nawo manager ndiwo andanga ndichigara nawo kubasa kuya ndichiita propgard saka nokudaro ndakabva ndangoenda ikoko pandakabva ndazotongoona mai vachisvika ikati siya basa tiende kogara kumba kwangu ndikati ndasiya basa hazviiti because ndoda kuzobatsirawo vana vangu because zvikadzisiya saka ndipo pandakabva ndaendako ndakabva ndagara 3 months namai hazva rudo rakutoita bhobo maona saka wakungoita kameeting kokuti imimi mai semazotora murume umweni because baba vedu vakashaya saka imimi muchigara nababa hamuzozvimbi dumbu here handichazivi kuti zvinonzi zviri pashoma mazvona wakurwadziwa namwana mai wavo kuti vanozoita chimhimba muteko saka ndakati inini ndakuda kudzokera kwandanga ndiri kubasa hapana kuzopera kana mwedzi kana 2 weeks zvakutonzi inini ndakabate mwana ndiye mwana wavo mai ava vemama kufambidzana navo pemaigara panga paine vana vavo panga pana wazukuru anga akura sei mwana patori nowahombe wavo watonga watokura uyu wacho uyu anga akura wakatonaye kadiki kalast bond makore mangani ndinofunga kana ngoma 6 7 ndizvo zvomafukira hangu saka mwana wemudzimai wemama kugarisana naye uyu ndowe makabata zvakanzi ndakabata mwana zvakanzi makabata imi hamunomubata handina ba sei makanzi makamubata zvakabvuwa pakabvunzwa ndiwozi panga pakutoita timtotoshi ndotoona kuti ndakuda kutoita waska tinorohwa panapa saka ini ndakataura kuti mwana yatiri mukicheni waingouya achingoti sekuru achigara pamakumbo ari pavamweni vachingoti musagara pamusoro pamakumbo pasekuru ndikati maingozvionawo saka ndipo pakanzi saka pakagara iwowo wakatoita waska nyaya yakabode ndandina kuoneka ndakarara nemwana zvakanzi makamugadzira pamakumbo saka wakaona wacho kuti makazoita mwana wastaki mwana wavo munin'ina wamai iwawa saka takazobvunza vachinzi waibudisa nhengo yake wati saka takazoti kwatakatongwa ndakabvunza kuti mai avo wakaona nhengo yavo yandairara namai wavo here iwo wakabva waramba mukoti ukuti wakanga wakubvunzwa ipapo asi imi makatoibudisa ineni hatitozvizivi zvese zvaitawo saka mwana uyo hamunongobvira mapurisa akatitora vana waende kuonekwa nadokta waenda kwadokta dokta akati wachi haina kufamba mapurisa akazoti hanzi timtotoshe yemwana zvakanzi mwana akaonekwa kunhengo kwake kwakatsemuka pijana amene kuti wakaise nzwara ndasi kuziya nokuti pakaita 2 days ndakagara kumapurisa wakazoya the 30 days yacho ndiye akazoya pazuva rechitatu zvinonzi ndiyo matsamba akauya saka iwo wakati iwo
mwana aigara pamusoro pangu yakutochicho. Saka nyaya dzasimi muzukuru hamutozvizivi kuti zvakapambatsira? Handinayo ndizvizivi. Hamuna kutombozviziva? Tabvunzwa kupolisi kwacho, ndiyo ndakangotaura kuti hapana chandinoziva. Kanzi wakabvuma kuti hanzi kwandaitonga, kanzi wakunoko wakabvuma, ndiwo maima zvakazoite mwana, zvikanzi wakarepewa ana 3, zvikanzi zvinoita here kuti angarepewa ana 3. Dzimweni dzakazoraswa posiwo 1 count yekuti hanzi iwo wakazosiya ngei kwawaigara kuti uzogara pamba pemudzimai, saka ndiyo akaunti yataako kutonga ndiyona. Makazodzina kuri makani? Zvikanzi tikawerenga makaunti anotonga kuti wana 3 yokuti waibudise nenhego yako waifana kugara 53 years uri mujeri. Saka dzimwe dzese pakazounzwa wanozounzwa paTV koiswa kahombe kacho kakatokura zvakadai. Zvikanzi mbuya mai vanotinyepera kuti hanzi iwo kuti hanzi wakarara nasekuru, inini hamzvisi zvichibva yarasa ndiwo mabudiro akaita kamweni kachikouya. Zvikanzi mai vanodimanikidza kuti hanzi inini ndakauti ndakarara nasekuru. Ndo zvakataura kuti mai vari kundimanikidza. Zvichibva zvaraswa ndiwo mabvisiro azvakaitwa mhosva. Kochizoya kapikinini kacho kadiki kacho ikaka akadiki. Asi waifamba newana wavo pese pawaifamba. Zvanga zvakanaka, rudo ranga richitopisa, zvakazongoshatira ipapa. Saka ipapa apo ndipo pazvakabva zvangonzi hino nyaya zvaaita taakusiya 1 count. Ufani kuti uende kugara kumba kwemudzimai muno muZimbabwe kuno kana kuti area yekwedu ine. Saka ndiyo count yatakusiyira, ndakasara ne1 count ndotongwa 18 years. Saka jeri ikoko kwandakatongwa kakabviswe 2 kubva pa18 paya toti 18 16 15 13 pakazosara ndinobuda mana 2031 December 28 ndiye andinotarisire kuti ndibude naye. Asi ndakabuda ndichiona kuti akumaximum, ndakazotanga kutorwara nemaziso. Asi iwo pandaidanana nawo wanga achiona neziso wani, handizivo kuti Mwari akazonditongera sei kuti nditi iwo ndiwo akazondiitawo kuti ini ndione. Saka murifungidzwa kuti pana yakaita kuti musasaoneka? Ipfungwa dzangu munongozivawo. Saka imi mamurifungira kuti akaita kuti musasaoneka vemakaparira mhosva? Ndakadana nawo ininiwo ndichiona iwo wanga ane dambudziko ravo kuti iwo asikaoni one eye yanga iri perfect isichiona. Saka izvezvi zvamuchatooni ininiwo ndatofanana nawo, asi ndini ndatowo mujeri. Asi hamuchaoni? Saka pane here kubva pemakasungwa akazongoya kuzokuona here? Hapana ba. Konei? Hapana akauya kundiona ndiri nanasi today. Vemakaparira mhosva mune mashoko ekuti kudii kwavari? Kukumbira regerero mbuya. Hapana inini chandikakumbira regerero nokuti inini ndakatotongwa makore andakatonga kuti wasazendiro wasangana muri mumuroti. Ndipo pandingakumbira hangu regerero nokuti anozotondipeisa ini handichaoni. Amene apo pane zvimweni handingakumbiri regerero because inini ndinotopika. Nongoda hangu nokuti ndakazoti ndaakutotongwa. Zvakanzi iwo ukafira muno tinokuise bhuku, ndakandonyorese mwana wangu. Asi handina kutaurira naye kuti mwana ndiri kukumbira regerero kuti ndafa chitunha changu chizoya kwauri, asi nokubara ndakandokumbira regerero kuti munondiisa ikoko nanasi pawarendi pandiwo pakazvakandonyorwa mbwe. Ini handida hangu kwakandisungisa zvakatoita zvakaitwa zvakatoita. Hapana chandingakumbira, wangodawo wangonongouraya nokuti ini ndatopika. Mwari ndiwo unozongotipedza nyaya iyoyo. Ini chandingada hangu ndetori chandinotochema ndechekuti ndikaona munhu anondibatsirawo kuti ndiwanewo magirasi, pana anokwanisawo kundibatsira kuti akwanisa kugara neni nokuti mwana ari mumaoko mamama. Semasiro andakandiita ndakangozouya chitupa mwana mai atonyorese chitupa kwakumba kwawo
saka zvacho zvinongondinetsa tobatwa BP nanasi tinongomwa mapirisi eBP saka zvinongonetsa kubatsirwa ndiko kwaningada kubatsirwa maziso ndikwanise kuti pamweni ndikapfeka magirazi ebreak ndinokwanisa kurwisana nezuva kutenda kudai zuva rinondikurira pakubatsirwa nemagirazi ndoda kubatsirwawo nekuti munhu anokwanisa kuti andibatsirawo ndikwanise kugara naye ndarifoma handichakwanisi kuti nditadze nekuti ndatopererwa batsirwawo nemaziso nekuti munhu anokwanisa andichengetawo ndogara naye handimubiri handitise ndotomirirawo kuti Mwari azobvisa mweya wake waberekwa wangu wakatorwa nemvura saka ndatova padanger zone handikwanisi kuti ngataura hangu zvimweni mpusaikoya wakatorwa nemvura nditori kuno ana uzotokwanisa kudzokera kumashure ndakandoziva kuti akatoenda saka ndatoendako zvimwe tozokanga kutokwira BP